Tine zvimwe zvatoda kuti tigotaura mangwana, asi ndine da kukuudzai zvimwe zvandakakuvimbisai ndichiti ndichakudzidzisai pamusoro pechiropafadzo chaAbhurahama. Kana ukasanzwisisa chiropafadzo chaAbhurahama, hauna zvaunogona kugadzirisa panyika pano. Saka unofanira kuchinzwisisa chiropafadzo ichochi. Saka zvinhu zvandoda kukudzidzisa izvi zvakakosha chaizvo. Chiropafadzo chaAbhurahama. Bhaibheri rinotii pamusoro pechiropafadzo chaAbhurahama? Mashoko iwaya anoti chiropafadzo chaAbhurahama tinowana mundima dzingaita 2 mune mamwe mabhaibheri. Pokutanga patinowana mashoko iwaya pana Genesis 29 ndima yechina. Regai titange kubva pandima ye3 yacho. Mwari wamasimba ngaakuropafadze. Apa Isaki ndiye anga ari kuropafadza mwanakomana wake Jakobho, akashandisa mashoko iwayo okuti chiropafadzo chaAbhurahama. Mwari wamasimba ose ngaakuropafadze, akuberekese vana, akuwanze kuti uve ndudzi zhinji dzavanhu, akupe kuropafadzwa kwaAbhurahama. Ndo mashoko anoda kuti tione maropafadzo aAbhurahama, chiropafadzo chaAbhurahama. Ari chinyengeterera Jakobho achiti Mwari vamupe chiropafadzo chaAbhurahama. Kwakupe chiropafadzo chaAbhurahama iwe navana vako pamwe chete newe, kuti ugare nhaka yenyika maugere uri mutorwa, iyo yakapiwa Abhurahama naMwari. Mashoko anoshamisa iwayo. Imwe ndima inotaura zvepamusoro pechiropafadzo chaAbhurahama ndo yatinowana kuna vaGaratia 3 kubva pandima ye13. Kwanzi muponesi akatidzikinura kubva pakutukwa kwomurayiro paakava chakatukwa iye nokuda kwedu, nokuti wakanyorwa kuchinzi vakatukwa vose vanoturikwa pamuti. Akatidzikinura kuitira kuti kuropafadza kwakapiwa Abhurahama kugosvika kune vedzimwe ndudzi kubudikidza namuponesi Jesu, kuitira kuti nokutenda tigogamuchira chipikirwa chomweya. Saka ndokwanzi kwai kuitira kuti chiropafadzo chaAbhurahama chigosvikawo kuvanhu vasiri vaJudha. Saka apa akutaura kuti chiropafadzo chaAbhurahama chinofana kusvikawo kuvanhu vasiri vaJudha, uye chichisviswa ikoko namuponesi Jesu. Izvo zvinobva kupe, regai tiinde kuna Genesi ye12 kubva pandima yokutanga. Angarira kuti wakanga achinzi Abhuramu asati anzi Abhurahama. Zvino Jehovha wakati kuna Abhurahamu, ibva panyika yako noukama hwako nokuimba vako uende kunyika yandichakuratidza iyo. Ndichakuita rudzi rukuru, ndichakuropafadza, ndichakudza zita rako, iwe uropafadze vamwe. Kwai ndichakuropafadza. Saka Mwari vari kuudza Abhurahama vachiti ndichakuropafadza ndigoita kuti zita rako rive guru, ugova chiropafadzo. Ndichakuropafadza iwe ugova chiropafadzo. Ndima inotevera tarira one. Ndicharopafadza ivo vanokuropafadza, unokutuka ndichamutukawo, marudzi ose enyika acharopafadzwa mauri. Haleluya. Saka Mwari vanoti kuna Abhurahama, ndichakuropafadza ndigokuita chiropafadzo, uye mauri, marudzi ose enyika acharopafadzwa.
ndichakuropafadza iwe kuti ugova munhu akaropafadzwa chaizvo, nokuti ndiri kuropafadza. Kwose kwauchaenda uchange uri kuropafadza vanhu, nokuti ndiwo uchange watakura maropafadzo, uye ndiwe wandichashandisa kuropafadza marudzi evanhu. Zvinhu zvitatu zvinoshamisa. Mwari vakataura kudaro ivavo. Chinotevera chandoda kuti titarise mubhuku ramabasa chitsauko 3 kubva pandima ya 25. Peter ndiye wakanga ari kutaura apa kuvana vaIsraeri. Akabva ataura mashoko aya anoshamisa. Akati, imi muri vadyi venhaka yevaoni vesungano yakaitwa naMwari namadzibaba enyu. Akati kuna Abhurahama, marudzi ose panyika acharopafadzwa kubudikidza navana vako. Izvo zvabuda muna Genesi 19. Kubva pandima yechina, Mwari ndo vakanga varitaura kuna Abhurahama, zvikanzi, kana ndirini, tarira sungano yangu inewe, uchava baba vendudzi zhinji zhinji. Zita rako harichazonzi Abhurahamu, asi zita rako richanzi Abhurahamu, nokuti ndakakuita baba vendudzi zhinji zhinji. Ndichakuberekesa vana vazhinji zhinji, ndichakuita ndudzi, namadzimambo achabva kwauri. Haleluya. Ndichasimbisa sungano yangu pakati pangu newe navana vako vanokutevera pamarudzi avo ose, kuti ive sungano isingaperi. Ndichava Mwari wako nowavana vako vanokutevera. Saka ari kutaridza kuti chiropafadzo ichi chinofanira kupiwawo kuvana vaAbhurahama. Obva ati marudzi achabuda mauri namadzimambo achabuda mauri. Uchazvara marudzi akawanda namadzimambo akawanda. Kwai ndichasimbisa sungano yangu pakati pangu newe nevana vako vanokutevera pamarudzi avo. Saka ari kuudza Abhurahama kuti achava namazera, achava nedzimba dzakawanda dzaachatungamirira. Ari kuudza Abhurahama kuti achava nemarudzi evanhu akawanda. Handisi kuda kutarira hangu pamusoro penyaya iyo, asi ndichakuudzai rimwe zuva. Asi regai ndoda kuti munzwisise kuti zvabva kupi. Regai dzokerwa namabasa 3 ndima 25. Kwai imi muri vadyi venhaka yevaoni neesungano. Kana muri vana vevaoni vekare, zvireva kuti ndimi muno vagari venhaka yevaoni ivavo. Ndozvazvinoreva izvozvo. Kwai muri vagari venhaka yevaoni ivavo. Anovati zvekare muri vana vesungano. Kureva zvekare kuti kana muri vana vesungano, ndimi muno vadyi venhaka yesungano. Kwai iyo sungano yakaitwa pakati paMwari namadzibaba edu. Kureva kuti Mwari havana kuita sungano iyi nesu, vakaita sungano iyi nemadzibaba edu. Zvino regai tichiona madzibaba iwaya. Madzibaba aya anga ari Abhurahama, Isaki naJakobho. Saka regai tiende tinoona zvavakavimbiswa madzibaba iwaya. Totanga naAbhurahama, toenda kuna Genesi 22 kubva pandima 16. Haleluya. Kuda regai titangire pa ndima 14
Kwaye Abrahamu akatumidza nzvimbo iyo zita rinonzi Jehovha Jire. Saka nanhasi vanositi pagomo raJehovha ndipo paachaonekwa. Urangarira paya Mwari pavakamuti apire bayire mwanakomana wake, akatora mwanakomana wake akaenda kunzvimbo yaakanga anzi anonobayira, kuda kunouraya mwana wake, achida kutoti atomubayira atomusunga, atogadzirira kutocheka nokuuraya mwana. Mwari ndo pavakadana vakati, Abhurahama, chirega kuita izvozvo. Nobva Mwari vomutaridza gondobwe rakanga rakatobatirwa murukato, zvikanzi chitora chiuraya iroro. Zvaishamisa izvo. Izvi ndo zvakataurwa naMwari ndapandima inotevera yacho. Kwaipapo ngirozi yaJehovha yakadana Abhurahama rwechipiri ari kudenga, akati, zvanzi naJehovha, ndakapika neni ndimene ndichiti, zvawaita izvozvi ukasandinyima mwanakomana wako mumwe chete. Mwari wakati, ndichakuropafadza kwazvo, ndichawanza vana vako kwazvo senyeredzi dzokudenga uye sejecha riri pamahombekombe egungwa. Vana vako vachava varidzi vemasuo evavengi vavo. Aya mashoko anoshamisa chose. Tarira zvaanotaura. Haana kuti kwanzi vana vako, haana kuti kwanzi ari kutaura ane mwana waari kutaura pavana vose vaAbhurahama. Ari kutaura mwana mumwe chete wanoti ndiye achatapa masuo evavengi vake. Kwaye ndichakuropafadza kwazvo ndigowanza vana vako vagowanda sejecha regungwa. Kwaye vana vako, usakanganwa mashoko iwaya, usakanganwa mashoko iwaya. Kwaye vana vako vachava varidzi vemasuo avavengi vavo, usakanganwa mashoko iwayo. Saka rangarirai kuti tiri kutarira zvakapikirwa madzibaba edu. Chiregai tiende kuna Isaki, tabva kuna Abhurahama. Genesi 23 kubva pandima yechina. Mwari vari kutaura kuna Isaka zvikanzi, ndichawanza vana vako senyeredzi dzedenga, ndudzi dzose dzenyika dzicharopafadzwa muvana vako. Maropafadzo mamwe chete akapuwa Abhurahama ndo ari kupuwawo Isaki. Kabva asimbisa sungano yavo naIsaki, zvikanzi chaita kuti vana vako vawande senyeredzi dzedenga, ndigopa vana vako nyika dzose idzi. Marudzi evanhu agoropafadzwa muvana vako, mumwana wako. Isaki nobva wozvisiyirawo kuna Jakobho. Saka toverenga muna Genesi 27 ndima 14. Mwari vari kutaura, achitaura kuna Jakobho, zvikanzi vana vako vachaita seguruva renyika. Uchapararira kumavirazuva, kumabvazuva nokumusoro nenyasi. Ndudzi dzose dzenyika dzicharopafadzwa mauri nomuvana vako. Haleluya. Vari kureveko vachiti vacharopafadzwa. Kuropafadzwa kuitwa sei? Vari kutaura kuti vana vako vachafarirwa naMwari, vachanzwirwa tsitsi naMwari, vachaitirwa zvakanaka naMwari. Kuitirwa zvakanaka ikoko, kufarirwa nokuitirwa zvakanaka ikoko, kunoturukirwa kubva mushoko rechiHebheru rinoreva nyasha dzaMwari. Shoko racho nderoti chesed. Ndo zvaitaurwa, ndo shoko rakashandiswa naDhavhidhi achibvunza achiti, pane weimba yaSauro achipo here?
wandinofanira kuitira zvakanaka. Kanzoda kumuitira zvakanaka, kumutaridza tsitsi dzaMwari, ndo hesed. Saka kuitirwa zvakanaka nomunhu anofunga kuti ane chikwereti chokukuitira zvakanaka, sakanotaura. Saka kuitirwa zvakanaka ikoku ndo nyasha dzaMwari, kufarirwa naMwari, kuitirwa madanha naMwari. Haleluya, haleluya. Saka ezvino zviri kutaurwa naMwari. Todzokera kuna Mabasa eTatu, ndima 25. Kwaimi muri varyi venhaka yevaoni vekare nesungano yakaitwa naMwari namadzibaba enyu, akati kuna Abhurahama, marudzi ose apanyika acharopafadzwa kubudikidza navana vako. Kwai vachafarirwa naMwari, vachaitirwa zvakanaka naMwari. Inyasha dziri kutaurwa idzi, nyasha dzichadururwa pavari. Zvikanzi marudzi ose, mhuri dzose dzenyika ino, marudzi ose apanyika pano acharopafadzwa. Tichakushandisa kuropafadza marudzi ose enyika dzapasi pano. Tarira ndima inotevera yacho. Zvikanzi Mwari akati amutsa muranda wake, akatanga kumutuma kwamuri kuti akuropafadzei nokukutendeutsai mumwe nomumwe wenyu kubva panzira dzenyu dzakaipa. Kwai kubviswa kwamakaitwa kuzvivi anga ari maropafadzo aMwari. NdiMwari vanga vari kutokuropafadzai, nokuti kwanzi unyoro hwaMwari uhu, nyasha dzaMwari dziri kuuya kwamuri kuti dzikubvisei kubva kuzvivi, asi paine zvakanangwa naMwari mukukubvisai muzvivi izvozvo. Haleluya. Oh, haleluya. Aya mashoko makuru chose. Da kuti unyatsotevera zviri pano. Toenda kuna Galatia ye3. Toverenga kubva pandima ye7. Rugwaro rwakaona zviri mberi kuti Mwari aizoruramisa vanhu vasiri vaJudha nokutenda, uye rukazivisa zveruponeso kare kuna Abhurahama kuti ndudzi dzose dzicharopafadzwa kubudikidza newe. Vakwanzi wakaparidzira shoko roruponeso kuna Abhurahama, kureva kuti paakati kuna Abhurahama, ndichakushandisa kuropafadza marudzi enyika dzose, Mwari vanga vari kutomuparidzira shoko roruponeso. Izvi zvinoshamisa, vanga vari kuparidza shoko roruponeso. Ko, tinoreveka tichidaro? Regatitsanangure, regatifambe tose pamwe chete, tiri kufamba zvakanaka chose, pane kwatakananga. Todzokera kuna Mabasa echipiri, ndima 37. Toona zvimwe zvinotaura Pita achiparidza ipapo. Pita akapindura akati, tendeukai munyikwe mumwe nomwe wenyu, munyikwe muzita raMuponesi Jesu, kuti muregererwe zvivi zvenyu uye mugogamuchira chipo chomweya mutsvene. Ko, izvi zvapinda papi? Ivo vana Pita vanga vagamuchira mweya mutsvene pavakanga vari muimba yapamusoro. Musi uyo wakadururwa mweya mutsvene, saka vanga vachangozadzwa namweya mutsvene, vachangobva vanhu vakunze vakafunga kuti vanhu vanga vadhakwa. Pita akati, aiwa, hatisina kudhakwa,
nobva akuparidza, ndobva kuti tendeukai mugonyikwa muzita raJesu, mugopiwawo mweya mutsvene. Ko, chii chakakoshera kupiwa mweya mutsvene? Sei achida kuti vapiwe mweya mutsvene? Vaida here kuti vangotaurawo nendimi navamwe, vakugona kuparidza? Ndozvaaida here kuti vaite? Aiwa, handizvo zvoga zvaaitsvaka. Pane zvimwe zvaaitsvaka kuti zviitike. Ndima inotevera kwanzi chipikirwa ndechenyu navana venyu navose vari kure navose vachadanwa naShe Mwari wedu. Ipapa ari kuti vaJudha havasi vega vakavimbiswa mweya mutsvene, asi vanhu vose vachadanwa naMwari ndo vari kuvimbiswa mweya mutsvene ava. Saka rega tidzokere kuna vaGaratiya chitsauko 3, toverenga zvekare kubva pandima ye7. Rugwaro rwakaona zviri mberi kuti Mwari aizoruramisa vasiri vaJudha nokutenda, uye rukazivisa zveruponeso kune kare kuna Abhurahama, kuti ndudzi dzose dzicharopafadzwa kubudikidza newe. Haleluya. Masoko tamalistraka. Haleluya. Saka shoko roruponeso rakagara ratoparidzwa kuna Abhurahama. Rangarai zvandakutaurirai. Chinzi ndichakushandisa kuropafadza marudzi ose evanhu. Kwani ndichakuropafadza ndingoita chiropafadzo, ndigokushandisa kuropafadza marudzi ose enyika. Saka chiropafadzo ichi chiri kutaurwa chiri kubuda patsitsi dzaMwari, chiri kubuda pakuti Mwari vamufarira, chiri kubuda panyasha dzaMwari, chiri kubuda pavara riya ratati hesed rechihebheru. Hesed richireva kuitirwa zvakanaka nomunhu ari kufunga kuti ane chikwereti chokuitira zvakanaka. Rikatari ndima yeipfumbamwe. Kwai saka ava vanokutenda ndivo vakaropafadzwa pamwe chete naAbhurahama, murume wokutenda. Kwai vaya vari vokutenda vakagamuchira Mwari, vanovimba naMwari, vedu vaya vanovimba naMwari, kwai tinoropafadzwa pamwe chete naAbhurahama. Kureva kuti nyasha dzakapiwa Abhurahama ndo dzatopiwawo isu. Kwanzi ndichashandisa iwe Abhurahama kuropafadza marudzi ose enyika. Ndakationa kuti Pauro anotaura izvi achiti chinyi. Toenda kuna Mabasa chitsauko 20, toverenga ndima 24. Apa vanga vari kuudza Pauro achiti waenda kuJerusarema uchanosungwa. Iye Pauro akati handinei nazvo. Kwai zvisinei hazvo, ini handioni upenyu hwangu sechinhu chakakosha. Dai bedzi ndapedza nhangemutange yangu uye ndapedzisa basa randakapiwa naIshe Jesu, basa rokupupura ruponeso rwenyasha dzaMwari. Saka ari kutaura pamusoro peshoko renyasha dzaAbhurahama. Ndo shoko roruponeso rwaMwari, ndo shoko rakaparidzwa kuna Abhurahama. Zvikanzi chakuropafadza, ndiko kuita chiropafadzo, ndiko kushandisa kuropafadza marudzi evanhu. Saka zvanga zviri zvongoropafadza chete, uchidururirwa zvakanaka zvaMwari. Oh, haleluya. Chifunga kuti Johani
anotiwo kudini pamusoro penyaya iyi. Tsamba yake yokutanga chitsauko 3. Totarira kubva pandima yokutanga. Tarirai kukura kworudo rwatakaitirwa naBaba kuti tinzi vana vaMwari. Rudo rwavakatidururira, rwavakatitaridza, rwavakadira patiri kuti rwakaita kuti tigozonzivo vanakomana vaMwari. Takagamuchira shoko renyasha dzaMwari. Ndikuverengerei kuna vaEfeso yokutanga. Kudare gai timboramba tiri kuna vaGaratia 3. Ndaverenga ndima 13 kusvika 14, asi ndoda kuti pane chandoda kuti muone zvekare ipapo pandima 13. Muponesi akatidzikinura kubva pakutukwa kwomurayiro paakava chakatukwa, ari kutaura kuvaJudha, iye nokuda kwenu, nokuti kwakanyorwa kuchinzi vakatukwa vose vanoturikwa pamuti. Akatidzikinura kuitira kuti kuropafadza kwakapiwa Abhurahama kugosvika kuvanhu vasiri vaJudha, kwai kuti kuitira kuti nokutenda tigogamuchira chipikirwa chaMwari. Pita anga ati kwanzi vanhu vese vanogamuchira Jesu vakapikirwa, vakavimbiswa mweya mutsvene uyo. Kwai gamuchirai Jesu ava mugopiwa mweya mutsvene ava, kwai kuti chiropafadzo chaAbhurahama chigopiwawo kuvanhu vasiri vaJudha, kuti tigowana chipikirwa chamweya mutsvene kuburikidza nokutenda. Nemhaka tichifanira kuwana chipikirwa ichi. O makira dori balakosa la prigondi mazilia straka brojida masoki marikonda. Nyaya yacho yakakomba. Handizi kuti ndokuudzai zvingani mazuva 3 haana kukwana, nyange mukati pamwedzi wese ndinogona kusapedza kuudzai zvinhu zviri munyaya iyi, asi ndoda kuti utarire zviri pano. Antu kwanzi muponesi vakatitsikirira kubva pakutukwa kwomurayiro paakava chakatukwa iye nokuda kwedu, nokuti kwakanyorwa kuchinzi vakatukwa vose vanoturikwa pamuti. Akatidzikinura kuitira kuti kuropafadza kwakapiwa Abhurahama kugosvika kune vanhu vasiri vaJudha kuburikidza namuponesi Jesu, kuitira kuti nokutenda tigogamuchira chipikirwa chamweya mutsvene. Saka kwai unogamuchira chiropafadzo chaAbhurahama kuti ugowana chipikirwa chamweya mutsvene nokuburikidza nokutenda. Chiropafadzo chakapiwa Abhurahama, Abhurahama wacho haana kutogona kuchishandisa chose, haana kuchiwana chose, wakanga akaropafadzwa zvisingabviri. Asi zvingani zviropafadzo zvakawanda zvakadii zvaaikwanisa kuti adyewo ipapo. Ngaitinde kuna Genesi 24 ndima yokutanga. Kwai Abhurahama zvino wakanga akwegura ava mutana kwazvo. Jehovha wakanga aropafadza Abhurahama pazvinhu zvose. Asi Bhaibheri rinoti nyika yaakanga apiwa yacho anga asati aitora, kana padiki zvapo, kana kamunda zvako wanga asina kutora. Ndoda kuti munzwisise. Tichaidza kutaura zvimwe zvacho mangwana. Chipikirwa chaakanga apiwa ichi yanga itori sungano yeropa. Mwari pavakaita sungano iyoyo naAbhurahama, Mwari vakabva vapa Abhurahama pfuma yavo yose. Vakabva vazvibatanidza naAbhurahama, vaita ukama naAbhurahama
hwokuti zvinhu zvose pfuma yavo yose yakanga yatova yaAbhurahama. Kanzi nokumwana wako nomwana achazozvarwa mudzinza rako. Ichiri chikuru chokuti nyange vaJudha havana kugona kuchinzwisisa. Chakazojeka Jesu vauya. Nemhaka iyo tifanira kugamuchira Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene unoryidzana papi nechirobva chaAbhurahama. Ngaitinde kuna vaEfeso yokutanga ndima 13. Kudare ngaititangire pandima 11 chete kana 10. Kwai auise pamwe chete zvinhu zvose zviri kudenga nezviri panyika pasi pomusoro umwe anova muponesi, iye wakasarudzwawo maari tarongerwa kare nhaka maererano nokuronga kwaiye anoita zvose mukusimbisa vavariro yokuda kwake. Mashoko acho akawanda zvaya asinoda kuti munzwisise zviri kutaurwa. Kwai kuitira kuti isu vakatanga kuva netariro muna muponesi tive rumbidzo yokubwinya kwake. Kwaitira kuti isu vakatanga kuva netariro tive nerumbidzo musimba rake, nemi makaiswawo muna muponesi pamakanzwa shoko rechokwadi iro reruponeso kwenyu, makati matenda makaiswa rupau maari nechisimbiso, icho chivimbiso chaMweya Mutsvene. Saka kureva kuti Mwari vakabva vaisa rupau pakava paMweya Mutsvene, vakava rupau rwavo. Saka ari kwanzi imi makapuwa rupau rwaMwari, kureva kuti Mweya Mutsvene ava vanoita kuti uve norupau rwaMwari, kureva kuti unenge wakuzikamwa nokuonekwa kwose kwaunoenda. Ngirozi dzakuziva, mumweya unenge wakuzikamwa, unenge wakuonekwa kunzi uyu wakatsaurwa kubva munyika, wasiyana nenyika. Ndima 14 anova ndiye rubatiso ndiMweya Mutsvene avo, rubatiso runotitsidzira nhaka yedu kusvikira rudzikiro rwaavo vari vaMwari chaivo rwaratidzwa, kuti mbiri yavo ionekwe pamuri. Saka kwanzi Mweya Mutsvene ava rubatiso rwepfuma yavakatipa. Zvose zviri muna muponesi, zvose zviri zvaJesu zvazvedu. Mweya Mutsvene ndo rubatiso ndo watakafanira kubatiswa, kureva kuti Mwari vari kuti kana ndichigona kupa mweya wangu, chimwe chandingakunyima chii? Wakugona, Mweya Mutsvene ndo wakugona kukusvitsa kufuma imwe yose, nokuti wakauya muna muponesi, wakauya kuna Mwari muna muponesi. Mweya Mutsvene vakukusvitsa kufuma yaMwari yose. Hama dzangu, hamusi vanhu vakafanana na vanhu venyika ino, musanyeberwa nenyika ino. Wava muna muponesi, saka ndiwe munhu waitsvakwa naMwari, wabatanidzwa, wawe rudzi rwamuponesi Jesu, wamuridzi wenhaka yamuponesi Jesu. Hazvinaki kudarika ipapo. Wamuridzi wepfuma yamuponesi, makudya pfuma yomuri mese, zvose pfuma yamuponesi yose yayakowo iwe, makuidya mose. Uri muna muponesi, nemhaka kuti uri muna muponesi, unokurira zvinhu zvose, unobudirira pane zvose zvaunoita.
mbofunga pamusoro paizvozvo. Ungagokurirwa sei? Ndo anofanira kunge ari mafungiro ako iwaya. Funga pamusoro pezvinhu izvi. Pfungwa dzako dzichigara dziri pazvinhu izvozvi. Haleluya. Nokuti una Mweya Mutsvene unogona kuita kuti unogona kutora zvinhu zvawakapiwa zviri muna Muponesi uchiri pano panyika. Zvose zvinhu zvaunofanira kuva nazvo kuti ukunde uri panyika pano, zvinhu izvo zvose zvakatopiwa kwauri, wanazvo zvazvako. Zvose zvaunofanira kuva nazvo panyika pano. Uye patichasvika kudenga, tine zvinhu zvatichaita tiri kudenga. Mushure mokunge tapedza, tichadzoka panyika, tine zvinhu zvatichazoitawo tiri panyika. Svika nyika yazoparadzwa, tozopinda munyika Jerusarema idzva, iro rinobva kudenga, richange riri munyika itsva iroro. Tichene zvinhu zvatichaita tiri imomo. Zvose zvinhu izvozvo, zvinhu zvose izvozvo, nekushumira kwose kwatichiita tichishandira Mwari, tinenge tichizviita tichibatsirwa nesimba raMweya Mutsvene. Saka pane zvinhu zvauchafanira kuva nazvo. Mweya Mutsvene ndo achakubetsera kuwana zvinhu izvozvo mumazuva iwayo, uye nokusingaperi. Uye mumazuva ano uchiri pano, uchibatsirwa naMweya Mutsvene zvekare, unogona kuwana nokutora zvinhu zvose zvaunofanira kuva nazvo zvenguva ino. Usazviona semunhu ane zvinhu zvaasingagoni kuwana. Chitanga kudzidza kutaura zvinhu kuti zvivepo. Hoti mumagwaro zvakanyorwa, magwaro anonyora nezvangu, achiti ndichaita zvinodiwa naMwari, ndiri pano kuti ndirarame ndichiita zvinotsvakwa naMwari. Saka muzita raIshe Jesu ndinorayira kuti chakati chivepo. Ndinochirayira kuti chiuye kwandiri nokukasira muzita raIshe Jesu. Nokuti zvinhu izvi zvitorimo mumweya, zvinotozouya, zvinoungana zvigouya kwauri. Zviri mumweya asi zvinozobatika namaoko ako. Zvinozobatika namaoko ako. Oh, haleluya. Uye unozviwana nenzira yose yaunoda. Nokuti zvirimo mumweya, zvirimo mumhepo. Saka uzvione hako, asi zvirimo. Ukazvitaura, ukazvirayira kuti zvichiuya, zvinobva zvaungana zvikauya, ukatanga kugona kuzvibata namaoko. Kwose kwauri, ndoda kuti unamate nedzimwe ndimi uchinamata mumweya uchivatenda. Uchitenda Mwari nokuda kwenyasha dzavo nokunaka kwavo. Tisu vana vedzidza raAbhurahama tichataura pamusoro paizvozvo mangwana. O maliseto malibranca dikosa japria kondi masli agard melo straka. Namata Mweya Mutsvene, taura nendimi lacreboli straka brojida mazoria la pracontemo garmosila.